Makadii kwatete? Munofara here, hanzvadzi? Ndinofara, munosimba here? Tiri right, muri sei? Ah, tiri nane isisu. Mushe mushe. Kakomana iyi. Sorry, ndakukudisturbai hanzvadzi. Munogara kunoku? Ko mabvunza neiko nhai mukwasha? Ah no, ndiri kutongo nda ipapa apa. Ndangokuonai kamuri apa, ndikati ha, ndigai nditaure zvangu nawateta. Chingotaurai kanyaya yenyu pane zvekundibvunza kuti ndogara kunoku here kana ndogara kupi. Munongotaura, kamuda kubatsirwa tokubatsira izvi. Okay. Sorry, inini ndiri kutengesawo kamushonga unokudza zvinhu. Eh. Mushonga unokudza zvinhu? Eh. Natsai kutsanangura, mushonga unokudza zvinhu chirudzwai, zvakamira sei? Ha? Zvakamira sei? Aiwa, hau musatye henyu, vanhu utori pachena, ha, ndotozviita pachena, ha, ndikuona musambotye henyu. Ndoti ine zvandinoita mai, ndinotengesa mushonga unokudza zvinhu. Saka hameno kana ndangokuona ndikati apa pamwe munogona kunge muchida kukudzawo zvinhu. Tipei tinzwe, ndosaka ndiri kutoda pakunzwa kuti kukudza zvinhu sei, chirudzwai, nenguva yakadini, ndo pane nyaya hombe yangu yeda kuziva kuti sei pamba. Okay. Mushonga wangu zvaunoita, unoita $5. Ndikakutengeserai, ndinotarisa kuti pa3 days zvinhu zvenyu zvinenge zvatokura. So mukaushandisa kekutanga, mobva matarisa mangwana, munotoona pamunototarisa mangwana munotoona kuti zvatone musiyano, zvinhu zvakutodini, zvakutochinja, zvakutokura. Zuva rechi3 ha, zvaenda. Taurai muchisana kupima kana zvichipimwa, kana kuti makatogadzira kare. Alright. Saka muri ndokupa here? Ee, ndiri kuzvida, handiyani asingadi kukudza zvinhu? Mukwasha. Mune pekuisira here? Alright, regai ndokuisirai paplastic rako. Mapepa here? Ndokuisirai pa Sai kana kupfeka. Eish. Panguva yese ndikufungidzira kuti pamwe uchirimo kaini. Yatopera fertilizer yacho. Saka mukwasha, nguva yese muri kutaura nyaya yefertilizer? Fertilizer ka? Ah, musajairire vanhu imi, mukwasha. Ndajairira vanhu papi zvino, yamai? Mushonga unokudza zvinhu ifertilizer here, mukwasha? Ifertilizer yandiri kutengesa ini. Vai, hamuna nyaya, ndaitofunga kuti mutotaura mushonga unokudza zvinhu. Ash, mushonga unokudza zvinhu, unokudza zvinhu. Sai mungatouya kumira panapa, mukwasha, muchitaura mushonga fertilizer, fertilizer, kuti mushonga unokudza zvinhu. Handiti fertilizer mai, nguva yekunaya inoyi inokudza magwere, inokudza nyimo, zvinhu zvakawanda zviri kuiswa fertilizer. Ah, tikudzi zvinhu baisu nenzira iyoyo, mukwasha. Ah. I think zvandandiri kuda nezvamuina zvatienderani. Aiwa, no, ndakuona yamai, mimi mune problem. Problem iyi? Ah, munofunga zvinhu zvisizvo. Saka zvandoda kuti muite kare, inzwai ndikubatsirei. Ah, mune nekakumwe kakuda kundirwisa. Handisi kukurwisai. Saka taurai Ndoda ka. kutokubatsirai. Brain dzenyu ka, muri kufunga zvinhu zvisizvo. Saka zvandada kukuitai inini manje ka, ndoda kukupai inonzi Nono Pure Honey, huchi manjewo yekuti mukadya ka teaspoon, brain dzenyu dzinofunga zvakanaka, dzinofunga zvinhu chaizvo chaizvo, kwete zvamuri kuita izvi. Munoziva here inonzi Nono Pure Honey? Chinyi ichocho? Huchi. Nono Pure Honey ine huchi hwemhando yepamusoro wekubva mukoko. Pure honey, huchi kubva mumukoko, kwete uya uya wamunotengeserwa uya kunzi aya huchi wazobikwa. Ah, ah, iya, Nono Pure Honey haibiki huchi, inotengesa huchi original kubva panyuchi. Pamukoko? Straight. Pamukoko. Saka imimi mune ndatokuonai munofunga zvisizvo. Right, regai ndikuudzei, huchi hunokubatsirai kufunga, handiti ka? Huchi hunogadzira skin yenyu iyi, ganda renyu harifaniri kuita kunge fanika kuita ganda ganda, kuita kunge fanika. Kwasha, kana muchitaura Nono Pure Honey, taurai zvakanaka. Ganda rangu radi? Handisi kukutuka, ndikutaura kuti ganda remunhukadzi rinofanira kuchiwika. Ndizvozvo. Handei next. Kwete zvarakaita izvi, kunge chidhandana kudaroko. Right, rinogadzira ganda, handiti ka? Chikosoro, uchi hunobatsira asima yaya, vanhu vane asima yaya, uchi hunobatsira BP chaiyo, uchi hunobatsira. Nono Pure Honey, asi uchi hwacho hausi wese. Pure ko vanobika vaya, ndimi vanobika? Aiwa, Futi isusu imimi. tiri kutaura Nono Pure Honey haidaro manje, ndoti kuti pure honey tinosupplya, kana muchida kuhodha munohodha mumasupermarket, mumashop, everything. Amai, Nono Pure Honey hamuizivi here? Yafararira. Ameno, ndikutonzwa nemi. Nono Pure Honey yafararira kwese. Inini ndaitoti pamwe munobika ino, zvamanditaurira ndagutsikana kuti Nono Pure Honey ndo huchi chaiwo. Aiwa, ah, ndo uchi chaiwo chaiwo manje. Ah, Musamboite uchi hwekubikirwa bikirwa uya. Ziwai kwekutenga Nono Pure Honey mumasupermarket kwese, tinosupplya kwakawanda. Saka iwo haukudzi zvinhu here? Ah.